What's up, guys? How are you? Welcome to our channel. I'm Sally. If you are new here, you're welcome and join us in the subscriber. If you're a returning subscriber, thank you so much for your support. Right, aninya iripanapa inodarubatsiro rwenyu. Anzi, hi, Aunt Sally. Hi, ID. Ndine stepdaughter wandinai mwana wemurume ane 19 or 18 years, at form 6. Wanzi mwana umurumi wangu kana ane chano da mumba ano zababa wake not ini mai jese chano da. How can I handle such a situation? Dakambo muza kutishwaru kuitashiti ase anabasa nazo. This child ato gari panivamwe and never did wanzi mai wake waka itisikwa numbu kunze uko. Murume aine mukadzi wake already. Mwana ari pakati pemakore evamwe anzi evana vemurume. Mwana uyu stays ne sister yamai vake. Her mother is late but she also never stayed with her. Pavaive vapenyu. Murume wavo seems like aisvatodawo mwana wemumwe murume pamba pake. Is love forced on someone? No, I don't think so. What exactly is the respect, Samai, if asinga connected? There are the protocol we have in our family. Each and every family has a way of running things. Mubvunzo, who will be with that dead until the end, mwana omukadzi wavo? I think mwana nga ango wa mwana maivu vaomai. Mwana ana utombogara na baba ava. He just learned about him after her mother passed away. The other thing I only knew about her after kuanikwa, then accepted her. Anzi went to see her for the first time with her dad. Her behavior and attitude is causing lots of problems per marriage. Ya baba wake. The father is very defensive when it comes to her. Anzi pakuto netsa because of this child, he raised his hand on me. He also went and sent as much as $200 to her for exam fee without my consent. Right, and what's number 18? Yeah, shakangoma. Anzi mwana uyu baba ava vakazomuziva papaya vakanga vakazomuona okumushanyira papaya ndofunga mai vake vanga vatoshaya. Ava stepmother ava vakazoziva nezve mwana uyu vatoroorwa vakanga vasina kumboudzwa nezvake. Baba ava vane vana 4 kusanganisira uyu mwana, then na stepmom ava vane 1. And mwana uyu musikana hanzi ane 18 or 19, haatode amai ava, ndo chokwadi chiripo. Right, ndisingazivi mwana uyu anoreleka akaleka rudo rwababa namai mama vachiri vapenyu. Ndobva akura zvemai pavanga vachiri vapenyu akarejectwa mwana uyu nababa veuko kwakanga kwaroorwa mai, saka anga achigara namai vasiri namai guru. Right, ndokwaanga achiwana mother love not kuna mai vake chaivo. Right, akarejectwa na stepfather vakanga varoora amai vake, saka nao ndopaakutotanga kuziva nekuwana rudo kubva kuna baba. Tingati mwana uyu ari kutsvaga bond yaba kuna baba vake here kana kuti angori mwana anodziya musoro? Well, it's simple. Ndofunga nyaya dzakadai dzinoda as a family kuti mugare pasi muonesane. Icho chinombopa kuti baba vave defensive chi. Baba vanombotaurisawo here pamwana? It's only baba vanogona kubatanidza imi vaviri. Amai hamungazvibatanidze imi mine musikana. Sekutaura kwawaita kuti love haifoswe pakati pevaviri. Love haifoswe, asi iye achitanga kusvika pamba penyu. Iwo wakamuratidza here rudo samai? Wakamugamuchira sei pamba penyu kuti welcome my daughter, you are now part of family yedu?
akagamuchirika sei. Maybe akagamuchirika zvisina kumufadza pane zvaakaona. Oh, anenge ava jealous kuti ndauya inini ndoda kutora chinzvimbo changu. Not imi kuti muchitora chinzvimbo chenyu muchinditorera rudo rwangu, but pane vamwe vana wani. So baba ndo ari kuleka ndingatichi vari kuleka dzidziso pamba. Baba vanofanira kugara pamba namai nemwana pasi kuti iwo zvawauya pano ava ndivo mai vako, ndivo vamai vako. Because kana baba vari defensive vachitora dzimwe mari vachiendesa negweseri, he's trying to prove a point here oku create a relationship nemwana vachinzvenga iwewe, which is not good. I don't know guys, what do you think? Kune vari masituation akaita sei vava varikugara nema stepdaughters, muri kuzvigona sei? You know mamwe ma battles haasi worth fighting for, especially idzi dzakadai idzi. Iwewe kana uchiziva kuti mwana uyu anongouya achidzokera, you can't force her, you can't push her kuti ajaire zvacho zviripo pamba, because mwana uyu mwana wokungogara pano agara pano agara achichengetwa. Saka for mazuva anenge aripo iwayo, kana iyo baba vasiri kunzwisisa, handizivi kuti iwonga zvete sei, but zvimwe endai kuna natete kana varipo mumbotaura navo, maybe vangagona kumutsiura. Asi kana achiuya for madays achidzokera hake, just let her. Kana baba wacho vasiri kuda kunzwisisa, because marriage inoto break up because of mwana, mwana uyu achabva achaenda, hamugare naye zvachose. Kana ariwo kuuya hake achidzokera, as long asinga hamu iwewe, I think let her be. Motaura nemurume, munhu anofanira kutodhila naye murume wako. Mwana uyu haungafi wakamugona because haachadzoreki. Shamu inovhunwa iri nyoro, kuzoivhuna yaoma, kuzoifonyora inofonyorwa iri nyoro, kuzoifonyora yaoma inovhunika. Saka papa akutonetsa at 18 akutozviona kunge matove pacompetition. Iye ari kuda rudo rwababa, iwe uri kuda rudo rwemurume wako neunderstanding yemurume wako, asi iye haatozvide izvozvo. Saka anenge atouya achitori nemazi attitude wayo, akatorongedza kuti ndichanovaratidza. Saka I think for the best iwe taura nemurume wako kuti you know what, marriage yedu hatidi kuti iputswe nemwana. Mwana wako murudo rwako rwauda kubhiudza nemwana wako handikurambidze, itai. Asi ngatiite zvinhu pamwe chete, because apa we cannot blame mwana, tinoblama baba first, because baba vari kutadza kuisa zvinhu patable. Unogara pasika nemukadzi wako, yes, uyu mwana wangu ari kuda fees. Zvino kana motora fees munobhadharira kunge muri kurambidzwa kubhadhara fees yacho, zvinenge zvichizombofamba sei? Zvino creator ma problems mumba menyu, marriage ino breaker. And ndazombotaura na Heidi uyu, pane party hanzi akazomborohwa because of this child, akazosumudzirwa ruoko. Nguva yese vanga vagerewo zviri nani vasingarohwi, asi kubva zvauya mwana vakatozorohwa. Pato ine abuse because of mwana iyeyu, which is not good. Taurai naye kana zvaramba moenda kunana tete mumbovaudzawo kuti ndofunga vanofanira kugara pasi nehanzvadzi yavo. Umwewo haatsiurike, ya zvinonetsa. Imamo mamarriages anoda kupfugamirwa, anzi imamo mabattles atinofaita tinombofight anofanira kurwiwa futi nekumabvi. Asi yeah, zvakangooma. I don't know guys, ngatitaurei kumacomments kuti Heidi angabatsirika sei. The best for now is kutaura iwewe nemurume wako, mogadzirisana imi nemurume, because kana relationship yenyu yanga ichingori sawa pasati pauya mwana, obvious pakauya mwana, zvapauya mwana uyu panobva pangoramba pari sawa. Asi marriage yenyu ngairege kuputswa nemwana uyu, because at form 6 murege yadzidza pedza ende, haatori mugari wepamba ipapo. Munhu achatozonozvionerawo atozokura paacha. Iwe ramba uchimuratidza rudo, usaneta kumuratidza rudo, ramba uchimuratidza rudo and show her kuti I'm still your mother, right? Saka anogona kunge achiri nenzara yefather love yaari kuda iyoyo. Rega apiwe kana iripo mari yacho, ichasvikawo pakuti iwo baba vachazoonawo kukanganisa kwemwana wavo. Asi kana vachimuregerera vasingamutsiure, vachanyadziswa ivo mberi, and newe zvichakunyadzisa futi saamai. So I'd keep talking to you. Anogona kuzodzoka munzira kuva mwana kwai. Oh, kana asingatodi zvachose, don't worry, because mwana iyeye haazogara nemi zvachose. Nezera raari achabva achanowanikwa anodii, kana aine mazi attitude iwayo achazozviona
papa ya kutipaya di ndakati roo amaiva indira ira. And murahire semwana wako. Paninga atadza ipapo umtsi ura mchiende ramberi. Uchito murahira semwana wako. Shushaka oma kukudza vana ma step kids. Umaono muitira rudo asinga shuhoni. Vamwevano shungurudzu. Saka umaninga kasangane abusi ya kanyanyi. Asipaninga wana umkano wacho ukuta achi piwa rudo pacho. Uba atanga kuita jealous. Nukuta aningona unge mnimato ipa competition. Saka you cannot force love, yes. Asicha shika nguwa ya asha darudor wako. Saamai. Kana iye akuda kudzoka, maybe asha so realize apapaya. Muga mchire ni mwako maviri umtora se mwana wako. Vana, vano neza. Especially mwana anotozo uya pauri akura. Anoto shika ashitoda shwe competition. Kuti dedi nde wangu, yoni kuchito murumende wangu. Yosa iti competition nae. Murumende wako, wano uchira waka square. Wari wese ni mwana wacho manero, aningari wako anditi. Yoso tana ni murumu wako. Mota ura na murudu mnesha kanaka. Kukurova kwa aru kitando kwa tozo ipa. Otherwise, shawasinga fandri kutombo shika ikoko. So, I don't know what you think, guys. Let's help Heidi. Anga dila o say, how do you deal ni situation ya kadai? Uriwe unga ite say, wana stepdaughter. Akadai animazi attitude. Anongo tishwese anuda kuna baba. Shwese anuda kuna baba amaya achava ona. So let's talk my comments and help ID. Much love guys. Bye.